Haleluya, hama dzinodikana. David paanofunga kundotora areka yakanga iri kumba kwaAbhinadhabhi. Abhinadhabhi akagara neareka for 20 years. Hapana patakambonzwa mushoko raMwari kuti Jehovha vakaropafadza Abhinadhabhi nekuti akachengeta areka. Abhinadhabhi achengeta areka for 20 years. Aine vana vake vaviri, Ahiyo naUza. David paanondotora areka inoiswa pascotch cart kana kuti pangoro. Chinondinakidza ndechekuti Abhinadhabhi anoisa Ahiyo kumberi kweareka kuti atungamirire ngoro. Kumashure ichitinhwa naUza. Vakomana vaviri ava, Uza ari kumashure, gambisirwa Mwari havatinhwe. Tine vanhu vane tsika yekuda kutinha Mwari kuti vaite zvinhu, kumanikidza Mwari kuti Jehovha ndinoda kuti mutozviite. Gambisirwa Mwari havatinhwe. Saka tine timu ranaUza rine tsika yekuda kutinha Mwari. Kumberi kuna Ahiyo ari kutungamirira areka. Timu yana Ahiyo ndo timu inoda kutungamirira Mwari. Kuti Mwari tsikai pandatsika, imi Mwari nditeverei. Ndosaka ndichiramba statement rinotaurwa navanhu vazhinji kuti Mwari vanobatsira munhu anozvibatsira. Mwari havabatsirwe, asi kuti Mwari vanoita vega. Ndosaka shoko ravo richiti ivo Mwari vanotanga pagumira vanhu. Panogumira pfungwa dzako, ivo Mwari ndo pavanotanga. Kana iwewe uchinge usina kugumirwa, usatarisire kuti Mwari vatange. Tanga wagumirwa kuti ivo vagotanga. Dhavhidha paanondotora areka, ndoda kuti nditeerere zvishomanene. Areka yakuita kunge yakuda kudonha. Uza akati regedzai ndibate areka iyi, haifanire kudonha pasi. Gambisirwa boldness iri kuitwa naUza ndeyechijairira chekuti panapa areka ndinoibata ndava taimboisimudza tirumba medu, tichimboichinja maposition tirumba medu, kuita chiramu naMwari, kuita chijairira. No wonder why vanhu vazhinji vasina kuropafadzwa naMwari. Ndava tine vanhu vaita chijairira naMwari kuti taane 20 years tichinamata isu. Munotiudza chiko? Tisu takatanga nechechi iyi ndedu. Andiri kuona kuti unogona kutosiwa neblessing yaMwari nekuda kwechijairira. Dhavhidha paanonzwa kuti areka yauraya Uza, Mwari vakati wandijairira, pandanga ndiri kumba kwenyuka, tatiri musecret place, taitaurana tichipedzerana, but zvekuda kundicharika nekuda kundibata kunze papublic pane vanhu, handizvo. Bhuku rinoti Uza akarohwa naJehovha akafira ipapo. Dhavhidha paakazvinzwa kuti areka iya yauri kuda kundotorawo kwewe yatone one victim izvezvi, Dhavhidha akati Jehovha kana ariwo maitiro enyaya ekuti imimi munouraya munhu angachikuchengetai, angachikupukutai, achimbokuchinjai position, ndewamauraya. Dhavhidha akati kana ariwo maitiro enyu Jehovha, aiwa nikisibodo, ndakutokusiyai pano. Ndava kumba kwangu kuna Adonijah, kumba kwangu kuna na Amnon, kumba kwangu kuna na Absalom. Vapfana vangu vana vangu vane misikanzwa, mungandiurayire vana. Bhaibheri rinoti Dhavhidha akasiya areka padondo, akaikanda chibhokisi chiya akachikanda padondo, akaenda kuchisiya. Chibhokisi ichocho ndo chakatorwa nemurume anonzi Obed-Edom muGitite. Akati inini Mwari waIsraeri handizivi kuti anonamatwa sei, but handitendere kuti areka irohwe nezuva iri panze, handitendere kuti areka irohwe nemhepo, handitendere kuti itombonayiwa, handizive zvangu manamatiro avanoita Mwari wavo, but ndiri kungoona zvakanaka kuti nditore areka iyi ndiende nayo kumba kwangu. Kaverenga bhuku rinoti Obed-Edom muGitite wakagara neareka kwemwedzi mitatu, 3 months. Mwari vakamuropafadza. Pano umwe akagara neareka 20 years, hatina kumbonzwa kuti akaropafadzwa Abhinadhabhi, but pana atora areka akagara nayo 3 months, Mwari vakatanga kumuropafadza. Bhuku rinoti ipapo Dhavhidha akazvinzwa kuti areka yawaramba iyaya yaropafadza Obed-Edom. Dhavhidha ndo paakamhanya futi kundotora areka yaamboramba iya, Mwari waambodhamba uya ndo waakandotora.
uri kuona here kuti tine vanhu, rimwe timu ravanhu risingadi Mwari anovatsiura, Mwari anodisciplina. Mukangotanga kuparidza yechivi havachatodi. Mukangotanga kutaura kuti siyai upombwe havachadi. Mukangotanga kutaura kuti siyai money laundering, Mwari iye havamudi. Mukangotanga kutaura kuti regerera muvengi wako, Mwari iye anovatsiura havadi. Vanoda Mwari anongotaura zviropafadzo. Dhavhidha akasiya Mwari anotsiura, akaramba Mwari anodisciplina, akamusiya. But paakanzwa kuti chakadisciplina Uzachiya charopafadza Obed-Edom, ndo chaakatera. Saka uri kuona here Matthew chapter 6 verse 33. First seek ye the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added. Saka regedza kutsvaga ma benefits of the kingdom, but tsvaga the kingdom. Nekuti ma benefits of the kingdom are in the kingdom. Saka first seek ye the kingdom of God and his righteousness, and all these blessings shall be added unto you. God bless you.